Mwari mangwanani akanaka sanzvo yaMwari. Ndautenda Mwari atisanganisa muzuva ranhasi twanopona. I think pandakapedzisa kuya kuri Jeko tachiri samwe hameno uko zvopanaida kutoya kuno kuda tovhunza kuti chikuenda kupi handiti. I think that's the last time I came kuno. Ndangotenda Mwari atisanganisa pano twanopona. Musodo wenyaya muzuva ranhasi kuti muchirungu, when God breaks your heart. Zvinobvira here kuti Mwari anoputsa, angatipa heartbreak. Musa inonzi heartbreak ndizvo here? Namazi tuta nezve hati chii? Heartbreak. Zvinokwanisika here kuti Mwari atipe heartbreak? Jesu achitaura nezvezviratidzo zvemazuva ekupedzisira ndizvo here? Anotaura chimwe chiratidzo chemazuva ekupedzisira pana Luke 21 vhesi ya 26 inoti kudii? Verse 26. Vanhu vachapera nokutya nokutarira zvinowira nyika, nokuti masimba okudenga achadengenyeka. Anzi vanhu vachapera nekuta sei? Kana kune chimwe chiratidzo chemazuva ekupedzisira istress, ndizvo here? Kutya. Vanhu vachapera nekuta sei? Nekutya. Vakatara zvinowira chii? Nyika. Kana makatarisa rate yevanhu yesuicide mukati menyika yakuita sei vana Mwari? Yakutyisa, ndizvo here? Kana kune vanhu vanokuteverawo nyaya dzekuitika mukati menyika. Mazuva apfuura kune munhu akazvikanda, ndizvo here? Akadonha kubva pabuilding kukweke, ndizvo here? Utonatsoshaya kunzwisa kuti sei zvanhu zvakadai zvikuita sei zvikuitika. Vamwe vari kumwa mushonga nekuda kuti vanhu vachakwanisa kudhila nezvakusangana nani nazvo muupenyu. But Mwari akazvitaura ndizvo kuti mazuva ekupedzisira vanhu vachange vachapera nenyaya yekuita sei? Nyaya yekutya, vachitaura izvo zvinowira pachii? Panyika. Saka tibare nyaya nhasi kuti musoro nyaya kuti when God breaks your heart, ndizvo here? But focus yedu tichange tiri pana John chapter 11. Inyaya yakaita sei? Nyaya yakajairika, nyaya yatinoita sei? Yatinoziva chose. John chapter 11. Ngativhure mabhaibheri edu kuna John chapter 11. John chapter 11. Taenda here tese ipapo? John chapter 11. Istori yakajairika, tinoiziva, yakaimbwa nevanhu vakaita sei? Vakasiyana siyana. Bozi inyaya yakaita sei? Yakajairika. Dangotiverengere pavhesi ya 1 kusvika vhesi ya 6. John chapter 11. Ngativerengere toni. Verse 1. Vhesi ya 1. Mumwe munhu wakanga achirwara wainzi Razaro weBhetania, musha waMaria nomukoma wake Martha. Ndiye Maria uya wakazodza Ishe namafuta akapisika tsoka dzake nevhudzi rake. Hanzvadzi yake Razaro wakanga achirwara. Verse 3. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzichiti, Ishe, tarirai uyo unodikanwa nemi unorwara. Jesu akati azvinzwa akati, kurwara uku hakuzi kwokufa, asi kuti Mwari akudzwe, nomwanakomana waMwari akudzwewo nazvo. Jesu akanga achida Marita nomunun'una wake naRazaro. Zvino wakati anzwa kuti anorwara, akambogara mazuva maviri paakanga ari. Shure kwaizvozvo akati kuvadzidzi vake, urambira zvinyipapo. Mwari ngaakomborerwa shoko rake. Pavhesi ya 1 kusvika vhesi ya 6 panapa pari kunzi pari kutaurwa nezvemhuri, ndizvo here? yaLazarus. Lazarus ari kunzi anga ane hanzvadzi dzake ngani? 2. Mary nani? naMartha. Point iri kubuda pachena panapa ndeyekuti
Jesu nemhuri iyi vanga vari chii? Vanga vanhu vaiva pedyo nechii? Nepedyo. Bhozi Lazarus arwara, Bhaibheri rinotaura kuti hanzvadzi dzaLazarus dzakatumira nhume kunani? Kuna Jesu. Tikaenda kuna chapter 10 tikaverenga vhesi 40 kuna chapter 10 tinoratidza kuti Jesu anga ari panzvimbo iyi yainzi Bethabara, ndizvo here? Ndo nzvimbo yanga iri chinani? Yanga ina Jesu. Bethabara kubva kusvika kuna Bethany, it was about 30 kilometers away. Vakambogara kumusha kati vakambogara kumusha 30 kilometers idistance yekuti unokwanisa kuifamba nezuva rimwe chete. Saka it was not that far, ndizvo here? Paiva panhu pari pedyo. So most likely vanhu nhume padzakatumwa dzakasvika kuna Jesu nezuva rimwe chete. Dani bare pfungwa iyoyo. Rasvika kuna Jesu pavhesi 3 vakanatsosvika vachistresa point yekuti uyo wamunoita sei? Wamunoda aita sei? Arwara. Kuda kunatsobuditsa ukama hwaivapo between Jesu naLazarus. Jesu anzwa nezvekurwara kwaLazarus, anobva atewa kurwara uku hakusi kwekuti asiya naMwari kwekufa, ndizvo here? Asi ndekwekuti mwana aite sei? Akudzwe. Saka dzokerai vakomana, ndizvo here? Mukomana anoita chii? Anoita right. Chambere chese? Dati mbane panapa pavhesi ya 5 pale padzokerwa futi point yekuti Jesu aidani Martha na Mary. Ipointi kuramba achiita sei vanhu vaMwari? Ichisimbiswa yeukama 1 waJesu nemhuri iyi, kuti Jesu was not just munhu aingoziva mhuri iyi, but Jesu aiva munhu anoda mhuri iyi zvakaita sei? Zvakanyanya, ndizvo here? Pfungwa ichaibudisa zvakanaka pfungwa iyoyi. Then anzwa kuti vhesi 6 anzwa kuti Lazaro ari kurwara. Bhaibheri robva rati he stayed 2 more days, ndizvo here? Ameno wakatambira shoko remunhu waunoda ari pedyo newe, ndizvo here? Kuti hakusina kumira mushe kuno, ndizvo here? Munhu arwara, condition yaari handifunge kuti mangwana anoita sei? Anosvika, ndizvo here? Ungagare kana kuti even usina mari unotokwereta, ndizvo here? Wotokwira bhazi wotoita sei? But Bible riri kuti Jesu stayed 2 more days, ndizvo here? Tatichimboita mesi panapa. Chati vakomana most likely vakaita 1 day vachiuya, ndizvo here? Day 1, ndizvo here? Then Jesu after anzwa shoko anoita sei? Anogara 2 more days. Ama days mangani? 3, ndizvo here? After 2 days manga vhesi 7 Jesu anobva azoti then anobva ati kune madisciples ngachiita sei manje? Ngatiendei. Vhesi 17 zvonzi Jesu paanosvika munhu ane mazuva mangani avigwa? Verenga vhesi 17. Vhesi 17. Zvino Jesu akati achisvika akamuwana atova mubwiro mazuva 4. Akati mwana mubwiro mazuva mangani? 4. Saka Jesu anoenda after 3 days. Most likely anospenda zuva rese ari muchii? Anoenda zuva rechi4. Saka paari kutosvika ari kutodzwa kuti munhu wamukutosvika ane mazuva mangani? Saka which means most likely pakasumuka vakomana vachienda neshoko kuna Jesu, ndo musi wakasara uchiita sei? Chushaikani? Lazarus. And the boys dzichiimagine dzabva kuna Jesu dzaudzwa shoko kuti aiwa mukomana
ari kurwara zvake but haasi kuzoita sei uyu, haasi kufa, ndizvo here? Dzikudzokera dzichiita sei boys, dzichifara, ndizvo here? Dzadwa shoko kunani? Kuna Jesu. Vari kure kare nguva yana Jesu kwaiti haiwa maprofessional mourners, ndizvo here? Vachemi, ndizvo here? Sezvamunombosiita, ndizvo here? Kuti asi kana taakusvika, ndizvo here? Dhana anotanga kuchema, ndizvo here? Kwai haiwa vanhu vanoita sei? Vanochema. Vanotonzwa mhere vari kure kuti kwakuna mina zvakaita sei. Saka imagine ndiwo mukomana, vakomana vatumwa, ndizvo here? Vaudzwa naJesu kuti kudii? Kurwara uku hakusi kwokuita sei? But pavari kusvika pamba kuti vanoudza Mary naMartha mashoko abva kuna Jesu, chavari kutambirwa nacho imhere. Funga kwenyu vakomana vanoita sei ava? They are actually confused. But Jesus, so what's the meaning of this? Ndizvo here? Jesu achiudza kuti kurwara uku hakusi kwokuita sei? Kwekufa. But what's the meaning of what? This. Ari bana mapoints aya. Point number 1. It's a fact. Ndizvo here? It's a fact. Inodzokororwa katatu muchapter iyi. Pavhesi ya 3, pavhesi ya 5, pavhesi ya 36. Yekuti Jesu aida Lazarus, Martha na Mary. It's a what, mwana Mwari? It's a fact. Jesu aidisisa muri ipi? Muri iyi. It's a what, mwana Mwari? It's a fact. Number 2, it's also a fact yokuti Jesu aikwanisa kutoporesa Lazarus ari ikoko kwangari. Ndizvo here? Munoziva here kuti tine incident muBhaibheri pakauya mukuru wezana muranda wake paairwara, ndizvo here? Jesu pakauya muranda achitaura kuti ndatumwa kunzi kune muranda wemukuru wezana ari kurwara, ndizvo here? Jesu obva ati it's okay, hande tinoita sei? Tinorapa munhu. Mukuru wezana paanonzwa kuti Jesu ari kuuya anobva amhanya, ndizvo here? Obva ati mukuru, hamuna kufanira kuti muye kumba chii kwangu, taurei chii shoko. Muranda wangu anoita sei? Anopona. Obva Jesu obva ati handisati ndaona kutenda wakadai pakati pevachii paIsraeri. Pakare papo muranda anobva aita sei? Jesu could have just said the word. Lazarus obva aita sei na Mwari? Obva apora. But Jesu anaita sei na Mwari? Haana kudaro. But chii chaiva naJesu, he delayed 2 more days. There are times wana Mwari, ndizvo here? Mukati meupenyu wesituation yako so wakaitarisa it's desperate, ndizvo here? Yekuti wakaitarisa yakafana kunge Lazarus ari kurwara, ndizvo here? Zvokusvika papoint yechi yerufu yekuti unonamata so and you expect kuti Mwari aite miracle, ndizvo here? But somehow God seems to delay 2 more days. Mambozvionawo naMwari kuchange Mwari asiri kutonzwa, ndizvo here? Kuchange Mwari asipo. Imi dati munzwise panapa genimbotsanangura mamapoints apa. Jesu asvika azoenda kuBhethani. Jesu asvika, munhu wekutanga kumugamuchira ndiMartha, ndizvo here? Then umwe wanozoona leta anga akagara mumba nevaichema angari chii? Angari Mary. Vanhu vanga vane macharacters akasiyana, ndizvo here? Bhaibheri rinotaura kuti usually Mary, Martha ndokuzombokomplaina kuti dai Jesu dai vaudza Mary kuti azonibatsira kuchiuku kukitchen, ndizvo here? Panenge paitika crisis so Martha aiva munhu anongomira-mira, ndizvo here? Make a short, everything is what?
is in place. Bari pfungwa ava vana vatatu ava vaiva nherera, ndizvo here? Vakafirwa navabereki, ndizvo here? Saka muupenyu chavakakura vachiita, kukura vachichengetana vari vatatu. It's most likely Martha ndianga ari mukuru, saka nekuva mukuru, she was the responsible one. Akakura achikwanisa, ndingati achiriritira vanin'ina vake. Then this Mary ndiye uyu wokumbobatwa achinzi tamubata achiita upombwe, ndizvo here? Ngatimutake nemabwe. Ndiye the same Mary. Verengai Luke 7 verse 37. Luke 7 verse 37. Bible rinotomudescribe, ndizvo here? Pana Luke verse 37. Verse 37. Zvinotarira muguta iro makanga muno mukadzi waiva mutadzi. Iye wakati anzwa kuti ugere pakudya mumba momuFarise, akauya nechinu chearabhastera aiva nechizoro. Good. Akamira patsoka dzake. Uyu anzi kwaiva nemukadzi aiva muchii? Reshona rabva raita polite, ndizvo here? Ende bainga chapter iyi ndinoratidza kuti ndiye the same lady akamuzodza makumbo, ndizvo here? Ende pataverenga una John chapter 11 verse 2 yatiudza kuti Mary ndiakazodza Jesu makumbo, akamuputa nevhudzi rake. Ndiye the same mukadzi uyu ari kunzi mutadzi uyu wokubatwa achinzi tamubata the very act achiita upombwe. Zvanzi pamutemo waMozisi anofanira kutakwa nemabwe. Ene Bible inoindikira kuti Jesu instead yekuti akondemwe chichinirana naJesu anopfugama, ndizvo here? Uchaunyora pa the moment anosumuka, Bible inotaura kuti vaimupomera ungaita sei? Vatiza, ndizvo here? Panotaura nyaya dzakasiyana-siyana, ndizvo. Mary uyu anga kutozikana kunzi Mary Magdalene, ndizvo here? Apiwa zita reguta. Dati bane pfungwa iri, Mary aibva kuBethani, aigara kuBethani naMartha naLazarus, but anga kuzikana kunzi Mary nekuda kweprofession yake, and angava very popular muguta ripi iroro. And it's most likely vanotaura vamwe vanokomenta vanoti Jesu paakapfugama achinyora pasi aitonyora kuti musi wakati iwewo wanga una Mary, ndizvo here? Iwewo musi wakati wanga una Mary. And the Bible inobudza kuti chinu chemafuta chaakadira Jesu ndeche chaita sei? Chaidhura. Mary angari so popular zvokuti akuita mbari neprofession yake, and ndinoda kuti macustomers anga anawo akaita sei? Akawana zvokuti makambozvibvunzawo sei? Vakamubata anga ari mapriest, ndizvo here? And aipomba nani? Waipomba naye hatirambomudzwa, ndizvo here? Vanoti samubata the very act. Ende vamwe vacho vaitopomba navo vangatori mapriest vanomwari vemuchechi, maerita, ndizvo here? Saka Jesu akataura no problem, akangotaka kunyora pasi kusvika maerita aita sei? Atiza. Ende chachiri fani panguva iyi zvaita zezifungwe vanhu vaigara nematombo mubhegi, ndizvo here? Kungoti munhu apara mhosva vari prepared kuti asei? Taka nemabwe. Saka Mary uyu ane zvikuru zvakaitwa naJesu. She could have died on that very day, ndizvo here? But akaponeswa naJesu. Ukama hwake naJesu hwaiva actually stronger than ukama hwaJesu naMartha, ndizvo here? Nekuda kwezvikuru zvaanga akaita sei?
zvanga akaitirwa naJesu. Dati at least tava nebackground iyoyo. Bhaibheri rinobudisa 42 John 11 mverengedo webhaibheri John 11 verse 32. Mary na Martha vanotaura mashoko mamwe chete, but dati muone panapa Mary paanotaura kuna Jesu pane difference. Dati change maenga verse 21 Martha achitaura naJesu. Martha akati kuna Jesu, Ishe dai maiva pano hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Verse 32. Zvino Maria wakati achisvika kuna Jesu achimuona akawira pasi petsoka dzake akati kwaari, Ishe dai maiva pano hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Kusvika verse 33. Verse 33. Zvino Jesu wakati achimuona achichema navaJudha vakanga vauya naye. Muri kuona panapa Martha asvika ati kuna Jesu, dama muri panapa dai hanzvadzi yangu isina sei sina kufa ndizvo here. But Mary paakasvika kuna Jesu Bible noti akawira pasi ndizvo here. And paakawira pasi aitoita sei? Aitochema kuti dama muri chii? Dama muripo. Ndazvedzi Mary ari kutaura kuti aiwa Jesu Jesu ndinokuzivai ndizvo here. Jesu mandirwadzisa ndizvo here. Dai manga muri chii? Mwamboona iri muupenyu pane watinongati mufesi wako wepedyo ndizvo here. Nokuti aiwa kana zvinhu zvakaoma chingoudzai nhingi, everything is what? Fine. Everything will be fine ndizvo here. Mary soka aitema naJesu kuti aiwa inini pane point muupenyu pandakamboda kufa ndizvo here. Munhu akaninunura ndiani? NdiJesu. Saka isusu patakatumira vanhu kuna Jesu taitemba kuti Jesu achaita sei naMwari. Jesu mandirwadzisa ndizvo here. Jesu hamudaro ndizvo here. Dai muri pano dai Lazarus asina sei asina kufa. Ndo patinowana muBhaibheri only once ndizvo here. Panonyorwa vhesi pana vhesi 35 inobva yati Jesu akaita sei? Jesu akachema ndizvo here. Why akachema? Hakuna chii chinorwadza semunhu waunodisisa ndizvo here. Kumuona achiita sei naMwari achichema. Ndakubudise pfungwa iyi. Musafunge at once kuti Mwari anofarira kutambudzika kwedu ndizvo here. Vamwe vanhu vane pfungwa dzekuti Mwari so akangogara kudenga so tichitambudzika ende somehow ari kufara nekutambudzika kwani kwedu. Mwari anotorwadziwawo nekutambudzika kwedu. Nyaya yaMary naMartha sataina mberi inobva yatifungidza nyaya yaJobhu. Bhaibheri rinoti kuna Job chapter 1 kwaiva nemunhu panyika yechii? yeUzi. Aityani achinzvenga zvakaita sei? Zvakaipa. Munhu ainzani uyu? Ainzi Jobhu. Bhaibheri richidescribe Jobhu. Jobhu aiva nevana vakanaka ndizvo here. And vana vakawanda vaiva 10 ndizvo here. Ndochiti Bhaibheri richidescribe Jobhu. Jobhu aiva nepfuma yakaita sei naMwari? Yakawanda. Tena pana Jobhu ipapo inoti kudenga pakaungana vanhu ndizvo here. Vanakomana vaMwari Satani akaunganawo ipapo. Bhaibheri robva rati Mwari akati kuna Satani, waona here muranda wangu Jobhu? Uyo hakuna akadaro panyika ndizvo here. Akarurama, ari blameless ndizvo here. Mwari akatarisa Jobhu, aitodada naJobhu. Mwari aitotemba kana chinzi batai varume vakarurama. Mwari would point kuna Jobhu ndizvo here.
there was nothing chaipomerwa kana chaingapomerwa kuna Job. Banati murenge verse 9. Murenge verse 9. Verse 9. Ipapo Satana akapindura Jehovha akati, Jobo unotya Mwari pasina here? Madza here mindo ya Satani. Hanzi chi? Jobo anotya Mwari here pachi? Pasina. Iminduro yakasimba iyi ndizvo here? Satani ari kuti in other words, there is a reason why Job achikunamatai. Mwari pane chikonzero why Job achikunamatai. Pavhesi 10 zvanzi number 1, Mwari, reason why Job achikunamatai is because anowana protection from you. There is a hedge yamakatenderedza nayo Job nemhuri yake nezvaanani nezvaanazvo. Job is untouchable, ndizvo here? Because anoenjoya protection from you. The reason anonama Job achikunamatirai anoziva kuti as long achikunamatai he enjoys that protection. That's number 1. Number 2, the reason why Job achikunamatai is because Mwari munoropafadza zvo zvaanobata. Ndizvo here? And because munoropafadza zvo zvaanobata, Job ane pfuma chii zhinji. Saka in other words, Mwari zvinobhadhara kukunamatai. The reason why Job achikunamatai is because kunamata Mwari kunoresera Mwari kunobhadhara. And somehow that's the gospel ime yakuparidzwa mazuva ano, ndizvo here? The prosperity gospel. Mazvinzwa kuti hakuna mwanakomana waMwari anofanira kutambudzika. No. Kana uri murombo hausi mwana wani? Mambozvinzwa izvozvo? Vhangeri roro harisina Mwari, ndizvo here? Yatene mberi. Tabatanidza nechapter 2. Tinoona imwe reason number 3. Mwari ine reason Job achikunamata yechi3 is because he enjoys good health. Ndizvo here? Anokunamatai because Job mutano. Ndizvo here? These are the 3 reasons why Job achidasira Mwari. Mwari Job achikunamatai. Tsvana Mwari, it's fine. Chekutanga Mwari anobva ati ndaisa zvinhu zvaanazvo maoko ako. Job anorasikirwa nepfuma yake. Job anorasikirwa nevana vani nevana vake in a single day. Bible vanopera chapter 1 verse 22 hanzi asi Job haana kuita sei? Haana kutadzira Mwari. Ndizvo here? Even if aluza zvinhu zvipi zvose, Satani akazviona zvisina kukwana, Mwari abva ati alright, it's fine, ndamuisa maoko ako, asi usatore upenyu hwake. Bible inotaura kuti anorohwa nemamota. Ndizvo here? Kubva kumusoro kusvika kuchii? Ari mazuva ano tingati anorohwa nechirwere chisingarapiki. But kunyange zvakadaro Job haana kubva panani? Pana Mwari. Kana maoziva kuti munhu anorohwa neconfusion, ngaarware. Kana maoziva kuti munhu anotenderera, ngaarware. Ndizvo here? Ngaave murombo. Pane munhu anga pane comment yapiwa tipa class kuti mwana kuona kuti machechi kumakomo ari kuzara. Ndizvo here? The reason ari kuzara is because of these 3 reasons ziri panapa idzi. Ndizvo here? Usually protection iri associated nekuti protection yakabviswa vavengi vanoita zvavanoita sei?
zvanoda ndizvo here. Inokaenda kumachechi anokudza kuti munhu waMwari uri kurohwa ndizvo here. Kuna tete wekumba kwenyu kutambudzika uku ndizvo here. Vari kukushandisa ndizvo here. Vakatsamwa nepamusoro pani pako ndozvikuitika. Reason why machechi aMwari kuzara is because wakaenda ikoko anokudza kuti munhu waMwari urombo hwaunawo uhu pane zvikuitika pauri ndizvo here. Vanokudza kuti kurwara kwaunako hakusi kwega ndizvo here. Pane ari kuita sei? Ari kukonzeresa. Ende ndo nzira Satani yaabata nayo chii? Yaabata nayo nyika. Bible inotaura kuti Job anoluza zvinhu zvose izvi. Job anorwadziwa ndizvo here. Bible inotaura kuti shama dzake dzinouya. Job anozvitarisa kuti paripo here pandakatadzira chii? Pandakatadzira Mwari. Job anotosvika pakudai so Job chapter 9 verse 32 anobva ati kudii? Aishana nezvaMwari anotaura kuti kudii? Verse 32 nokuti iye haasi munhu wakafanana neni kuti ndimupindure kuti tikwirirane pakutonga. Hanzi Mwari danga ari Mwari danga ari munhu ndizvo here. I challenge Mwari tiende kukoti ndizvo here. Ndotaura chirungu. Noti inini naMwari tiende kukoti. Mwari ngaandakidze mhosva dzangu. Mwari, what did I do to deserve this? Ndizvo here. I think mukati meupenyu hwedu there are times dzatinosangana nadzo patinosvika pokuti tinombobvunza Mwari kuti Mwari, chii chandaita sei naMwari? Chii chandatadza Mwari? What did I do to deserve this? Ingowani chegumi nezvipo ndinotodzorera Mwari wani. Ingowani ndinotokushandirai Mwari ndizvo here. Ingowani Mwari ndotokudai ingowani Mwari ndotokunamatai. What did I do to deserve this? Tidzokere kunyaya yedu. Mary na Martha. Sometimes God might appear kunge ari kunonoka ndizvo here. But everything he does for a purpose. Hanzi kurwara uku hakusi kwokufa ndizvo here. Asi ndikokuti Mwari aite sei naMwari akudzwe. The situation you are facing mukati meupenyu hwako nhasi, hongu munhu waMwari inorwadza ndizvo here. Hongu wakaitarisa unoona kunge Mwari ari kuradzisa pasina, but that we trust this munhu waMwari. There is a purpose ndizvo here. Ndezvekuti pakupedzisira Mwari aite sei naMwari, Mwari akudzwe. Everything Mwari zvaanoita ndezvekuti pakupedzisira zita rake riite sei, rikudzwe. Mapsalm 30 verse 5 verse ndopesa inoti kudii? Mapsalm 30 verse 5 inobva kudii? Psalm chapter 30 verse 5 verse 5. Yeah. Nokuti kutsamwa kwake kuripo chinguva chiduku, asi ngoni dzake ndedzeupenyu hwose. Kuchema kungavapo madekwana, asi mufaro unosvika mangwanani. And weeping might endure for the night ndizvo here, but joy comes in the what? Hongu kurwadziwa kungavapo ndizvo here, but joy is what naMwari? Sure. Is coming ndizvo here. Ndichi kudii vana vaMwari? Kutambudzika hakusizogara neusingaite sei naMwari neusingaperi. Hongu nhasi ungatambudziki, hongu nhasi uri kurwara. I don't know the situation you are in ndizvo here. Yekuti sometimes wakaitarisa unoti Mwari aripo here ndizvo here. Even question rudo rwaMwari muupenyu hwako ndizvo here. Ndati taure chinhu ichi.
Mwari at one point Mwari akachema, ndizvo here? Bible inoti Jesu akaita sei? Akachema. Jesu anonzwisisa kutambudzika kwedu, ndizvo here? Jesu understands zvatinosangana nazvo every day. Hatina Mwari anofarira kutambudzika, hatina Mwari anofarira kurwadziwa kwatinosangana nako every day. But anotendera some of the situations kuti vanhu vaone simba rani, simba rake. At the end of the day, just imagine how many people believed Lazarus paakamuka kubva kwakafa. Imagine. Kana kune vanhu vanga vasingatende kuna Jesu, how many believed? Because Bible rangu rinonditi Jesu paakasvika pakati ndirakidzei kwamamuviga, paanopa instruction yekuti vhurai, bvisai dombo, Bible inoti ko Jesu mukuzvinetserei? Akutoita sei vanhu vaMwari? Akutonhuhwa, ndizvo here? The fact yekutoti akutonhuhwa paida kubutsa pfungwa yekutoti munhu kauyu afa, ndizvo here? Haasi pakoma, but aita sei? Afa. But nyange zvakadaro Lazarus akunhuhwa, ndizvo here? Jesu paakati Lazarus uya, ndizvo here? Come forth. Lazarus akaita sei vanhu vaMwari? Akabuda. No matter how hopeless your situation is, ndizvo here? Even yakutonhuhwa, ndizvo here? Izo chinhu chakunhuhwa hachigadzirisiki, ndizvo here? Hachigadzirisiki. There's no way of repairing chinhu chakuita sei? Chakunhuhwa. But ndo chinhu ichocho Mwari chaanodza upenyu, ndizvo here? People of this world may write you off, ndizvo here? Kuti uyu haachamuka, uyu there's nothing that can be done. But kuna Mwari, that is the very situation anoita turn around. That's when nguva yekunamata iri special. Hatizive situation yakusangana nayo muupenyu and what you are going through. Some vari panapa but pfungwa hadzisi papi pano. Wanga tosvika paextend yekutoti wanga wa hopeless, kuti situation yangu Mwari haibatsirike, ndizvo here? Bada ndibudise pfungwa iyi. Mukutarisa kwako kweziso renyama it's hopeless, ndizvo here? But kuna Mwari hakuna chinhu chinonzi chiri hopeless. Even Mwari akatinda situation irambe iripo, ndizvo here? There is a purpose, ndizvo here? Nekuti pakupedzisira zita rake riite sei vanhu vaMwari? Rikudzwe. Mwari watinonamata haafari kudzivadzisa pasina, ndizvo here? Pakupedzisira Bhaibheri ichava nyaya yaJobhu. Rinonzi akazodzorwa zvinhu zvava double than zvanga nazvo pakuita sei? Pakutanga. Ndo Mwari watinoita sei? Ndo Mwari watinonamata. Kana uripo arikudai special prayer kuti Mwari ndibatsirei, ndanga ndava desperate mukati meupenyu, ndapa situation yekuti ndandashauziva kuti ndodii, ndizvo here? Some even wangatoti kana Mwari zvibhira dai manditora, ndizvo here? Wanga va hopeless, but kuti nhasi Mwari will give you hope, ndizvo here? Tive nenguva yekunamata. Kana uripo munhu akadaro, ngatisimukei tive nenguva yekunamata. Kana aripo adai special prayer yekuti Mwari amubatsire musituation. I don't know the situation you are facing, but ariti Mwari dai mandibatsira musituation yangu, ndanga ndava hopeless, Mwari ndibatsirei. Ngative nenguva yekunamata.